Pano pana Mwari akazara. Dai vanhu vaiziva. Hallelujah. Ndakwazemese muzita raJesu. Amen. Ndikufara kukuonai. Amen. Vamwe ndakambokuonai, vamwe handisati ndakuonai, asi zvatatoonana kudai zvatoita. Takutora muri chizoonana futi. Noza ndachifunga ndikati ndakangosangana namai chiwedawo pamwe pandakasangana nawo. Hazvisi kuti takazivana kuchikoro kana kupi, asi kuti ndakangosangana nawo pamwe pavaiparidzawo. Ndipo ndakangoona. Pandakangoona moyo wangu wakavada. Pandakanga nditaura nezvavo. Ini zvangu ndakangoona vasimuka. Vachinzi ndivo vakuparidza. Moyo wangu ukavada. Unoziva munhu ari mukati ndiye munhu chaiye anonyatsoziva. Ukaona munhu ari mukati aramba zakuti saka zvisi right. Asi munhu wangu ari mukati akaona akavada. Ndikati mukadzi uyu akapedza kuparidza ndichataura naye. Ini zvangu ndasikaparidza ipapo ndakangoitisa offering. Ivo vakaparidza. Ndakaona kuti shoko ravo ava ndavada. Ari mukati mawirirana navo amai avo. Saka kubva ipapo ndipo zvakatangira. Haleluya. Kubva ipapo ndipo zvakatangira. Soro zani ndafara kuti mweya mutsvene ati pakamwe kamba kanyowani. Kanyowani kanzi kakachinzi chizve. Ora zva zviri kuperi. Ya ikago. Unazaka mweya mutsvene ka. Unazaka chiprofita chatanjibva che. Chiprofita anoziva zviri mberi. Hatisi kuzviziva isusu. Kureva kuti saka zvinhu zvese zvanotaura kwandiri ndinofanira kunyatsotevedzesa. Ndonyatsozvitora serious zvese. Because wana iye achitotaura hana utsinye newe, anoziva zviri kumberi. Saka every word raanotaura chero zvichita zvimwe zvoita sekuti zviri silly, ingozvitora zvakadaro. Ndakutaura nemishoko raMwari Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 andiri verse 14 inoti uzviitire areka nemuti wegoferi, uite makamuri muareka, uinamire nechomukati nechekunze nenamo. Unofanira kuiita kudai: kureba kweareka ngakuve makubhiti ana 300 nokufara kwayo makubhiti 50, nokukwira kwayo makubhiti 30. Usiye buri paareka, uri pedze kana kwasara kubhiti rimwe kubva kumusoro. Verse 17. Tarira ini ndinouya panyika. Tarira ini ndinouyisa panyika mvura zhinji kuti iparadze zvipenyu zvose zvino mweya woupenyu pasi pedenga, zvose zviri pasi penyika zvichafa. Haleluya. Tinotenda Mwari neshoko ravo. Mwari ane zvinhu zvari kutaura neni mazuva ano pamusoro paGenesis chapter 6 ichi. Zvochina ndanga ndichizipuwa naMwari ndiri muno ndizvo ndanga ndichinyora paya. Kana mambondiona ndichimbongonyora, ndachinyora zvinhu zvachitaura naMwari pamusoro paGenesis chapter 6. Saka shoko raMwari patatanga kuverenga pavhesi 14 kunoti Mwari aitaura naNoa nditika zvikanzi uzviitire areka. Uzviitire. Haana kunzi ita areka. Uzviitire. Chirungu chinoti make yourself. Hallelujah. Uzviitire iwewe Noa, iwewe Noa uzviitire. Iwewe Noa uzviitire iwewe uzviitire areka.
kana wakuita ndochipedzisa ndichikutaurira kuitira kuti unogona kuzovaka asi zvikazokupa problem pamberi. Saka ndine zvinhu zvinozokupa dambudziko pamberi wozodzoka futi kwandiri kuti nhaimi Mwari chirekedza ndipo ndagara ndatopedzisa. Uzviitire areka kana wakuiita uiite nemuti wemugoferi. Uzviitire but ita nemugoferi. Vari kurerutsirwa naMwari nokuti Mwari vari kubva vataura chobva vatopedzisa, vari kubva vamupa zita remuti wacho. Uzviitire chandira kuti chinyatsopinda maurika. Uzviitire, make yourself, uzviitire. Amen. Uzviitire. Uzviitire areka nemuti wemugoferi. Unaona Noa ari kupinda musango, Mwari ataura. Noa ari kupinda musango. Noa achipinda musango mune miti yakasiyana siyana yose. But Noa ndotokavereka bhaibheri rako kumberi kwa rinozoti Noa akaita sezvaakanga. Akaita sezvaakanga audzwa. Noa anada kuita shortcut. Noa anada kukurumbidza kuvaka areka. Noa anada kuti ikurumbidze kupera. Akati regerai ndiite sezvavataura. Ende vataura akaziva chinhu ichi ndo vakaita miti. Saka miti vanonyatsoiziva ende matanda aya vanomanzwisisa ende vanonyatsoziva rudzi rwedanda risingaore zvekumhanya. Yes. Yeah. Danda kwaro but richinetsa kuritsvaga because wapiwa kadanda rimwe chete. Havana kutaura matanda tu, dai vakataura tu zvaizvo murerukira, dai vakataura kana 3 zvaizvo murerukira, kana dai vakati unozotora kana wakunopedza wozongopedzisawo kana nemujakaranda kana nemuchakata, but havadaro mugoferi chete. Mugoferi chete. Mugoferi yekusvikira wapedza vaka nemugoferi wega, hapasanganiswe matanda. Unazaga inguva zvayo pfupi. Nyaya ikai iyi nyaya ika ndoyatefa nonyatsonzwa chaiko chaiko. Imi neni pamwe chete. Pane nyaya yapo, panotori nenyaya chaiyo chaiyo. Wapinda musango Noa, muchakata muchakaranda muchina sindiri kutsvaga mugoferi, waona danda ga. Unazaga matanda aya nakuunganidzwa miti anonotema futi, woti kuti basa rekufamba uchitsvaga 1. Chechi2 woita basa rekutema futi. Dai panga paine paakaunganidzwa achisvika achingotora achingonovaka zvaitova nani. Jesu ati rodhi yachona inhete, vanopinda kuvashoma vanombowanda. Usabverona nochiti 35,000 vatari kuti asi munozeri mashoko aJesu anoti akutombopinda vanhu vakatombongowandisa. Zvanzi i1 hakuna kunotongori nezhuku gehena. But musango muri kutsvagwa mugoferi ga apedza ndaro danda rake. Aminoti pakatema rekutanga kuti 1 kuti akafungwa dzake dzakafunga kuti kudii. Achirodai mamiri mimi ga svika danda rake ga dzokera musango ndonotsvaga futi mugoferi tsvaga wana rimwe danda rake remugoferi adzoka futi naro rarechi2 iri kuya ga. Chemerai mone Noa areka yari kuvakaka
ndinova asi kungopinda nemhuri yake chete nemhuka dziri kupinda. Nokuti dai aivakira mhuri yake chete yaikurumbidza kupera, zvaive naniwo. But tarisai kuti vana nzouka vari kufanira kupinda, vana shumba vari kufanira kupinda. Ende zvinhu izvi hazvisi kuti kwane vanhu vakawanda anongova Noa. Ende Mwari manje kandokondereza chokuti Mwari haadi kuti munomurimuka zvina muno mukadoma zvina zvingaitwe nemunhu wani. Regerai ndichitaurawo nevamwe kuwevhari kuti vauye vakubatsire hadi. Akati kunogona kuita vamwe vanogona kuti terere asi vachizanganisa matanda sanditore ivavo. Ndiri kungoda Noa ndiye achateerera instruction. Saka ndinongonotaura naNoa chete. Ende zvoita sekuti hutsinye kuti kwenga vananhingi vanomboimba wani mahimu, kwenga vanhu vanahimi vananhingi vanomboimba, kwenga vanhu vanaimba vananhingi vanomboimba wani makatendeka Jesu, kwenga vanhu vananhingi vanombosunga maoko mudenga, kwenga vananhingi vanombochema. Akati chero vachimbochema ndinei nazvo, ini Jehovha ndinona mwoyo. Vanochema kuchema, vanhu vanochema zvakasiyana. Vamwe vanochema kuti vachata, vamwe vanochema kuti mwana aenda kujeri. Saka zvemisodzi Mwari hatarisa izvozvo. Chaka mugoferi torachivaka. Ndobva Mwari akabva ndazvo kuti tarisaona kuti Noa akauya, Mwari manje anomupa measurements. Kureba kwayo inge yakakura zvakadai, kupamhama kwayo inge yakakura zvakadai. Haitwe chivake iri kuvakwa nemugoferi, iri kuvakwa nemunhu wani, haivakwe nechero danda, ine mameasurements futi. Mudika zvinoita sezvinooma kunyatsokurarama shoko raMwari. Seregera ndikutaurire, ukatora danda risiriro, mvura is coming. Fungai mimi kuti dai Noa akavaka zvechitsotsi. Fungai mimi kuti dai Noa ndaona zvandataura nevanhu kugweruka ndikati fungai mimi kuti dai Noa akati alright mugoferi and then ndotora muchakata ndopfekedzera apa, ndotora mugoferi ndotora mugamutiri ndoisapa mugoferi achikiya. Unazatire maKristu vanonamata zvekukiya. Tine maKristu anonamata zvekukiya kuti haungatore zvese kana uchinamata kunamatawo. Chero ndine pekunamata, chero tine vekuungana navo, chero tichimbawo nemusi Sunday, chero aiwa. Mwari ari kuda mugoferi. Pese pari kudiwa mugoferi. Izvi zvangu zvamboita senge zvazvada kufamba, izvi zvangu but unoziva kuti zvangu tiite 2 months 3 months ndinotoshira kuti zvinombofamba sei. Mudikani, nhasi da kuti unyatsotarisa zvakanaka matanda, rudzi rwematanda uri kushandisa matanda erudzi rupi, uri kushandisa matanda chewe. Ndobva mweya mutsvene akabva ndiradza chimwe chinhu patati tiri muno, akati iwe Joshinaka, matanda mamwe andiri kutaura nezvo, matanda andiri kutaura nezvo, ndiri kutaura shoko rangu iri. Matanda aripo kudhara. Saka iwayo matanda unaziva ukavaka nematanda ari umu hapaori, pavakwa nedanda hapaori, as long riri danda chairo, nokuti Jehovha anonyatsoziva nekunzwisisa matanda ake. Saka anoziva rinoti chero yakanaiwa how many years? 40 years andika 40 years. Unazanga ichinaya unaza ndetaura vanhu ndikatika payakatanga kuti do vakati ndo mvura china yataura naye anopenga unofunga kuti inouraya munhu iyo madonho wewa anouraya ikati gaga ikasvika mutsoka mumufundisi iyo iri mutsoka unofunga kuti pane munhu anoparara nemvura iri mutsoka haiwa yamumabvi ndikuzvinzwa zvakuti iri mumabvi but kuti yamuwest manje
Mwari akandiratidza kuti Mwari hatambe neshoko rake vadikani. Pauri kutora mugoferi chaiwo chaiwo chero uchinetsa kuwana, asi ziva kuti iweweka uri kuzvigadzirira pekuhwanda. Uri kuzvigadzirira pekuhwanda, because mvura is coming, mvura is coming, mvura iri kuuya. Uri kuti kuregerera kwakaoma, mvura is coming. Uri kuti handingarame nchimitira mweya murefu, mvura is coming. Uri kuti handingarame nchienda kumba kwake, mvura is coming.